ya Yesu Kristo yakauya kupindura mibvunzo muupenyu hwakatenda Afrika yedu. Vaishayiwa vana vakawana mivhangeri ya Jesu Kristo. Haleluya. Simba kuidaidzwa nepinyasha Afrika yedu. Afrika yedu.
yesho ni Jesu Kristo. Haleluya. Tazorova lokutenda tichasanganiswa washoma tichaenda kumusha asi tiri pano tinonyaradzwa nenyasha dzaMwari mutumwa kwapomwa zvaAfrica. Haleluya. Saka tati vari pano vanotenda vauya vachirwara vanodzokera vapona, nekuti ivhangeriyo iyi yakauya kupedza zvinonetsa muupenyu hwavanotenda Afrika yedu. Vanotsvaga mabasa vakuna awana Afrika yedu nokutumwa kwapomwa zvaAfrica. Tinofanira kuvimbika kuivhangeri izvi, tinofanira kuida kwazvo nemwoyo yedu yese nepfungwa dzedu dzese nesimba redu rese kupfuura zviro zvese pamusoro penyika ino, nekuti muivhangeri iyi tiri kuinda kumusha Afrika yedu. Tinosvika nyika yevanoera, nyika yeManuel nokutenda. Verenga iyi ndiyo imwe yenzvimbo dzinoera zvikuru kwazvo munyika tiri pairino. Rimwe zuva Jehovha Mwari akatuma Mozisi, enda unobudisa vanhu vangu muIjipita pauranda hwaFarao. Zvikanzi naMozisi kuna Farao, zvanzi naJehovha Mwari wokudenga, rega vanhu vangu vaende kurenje vanondinamata mazuva mashoma. Zvikanzi naFarao, Jehovha ndiani? Ndiye ndiko Mwari wacho. Akazomuziva apinda mukati megungwa dzvuku, nehondo yake yaperera mugungwa dzvuku. Akaziva kuti Jehovha ndiani? Ndimwari. Varume vane simba vakafunga kuti havauyi pano, vakatenda mashoko emutumwa, havasviki pano. Vane simba. Mwari wedu ane simba rinoshamisa kupfuura simba revanhu. Ane simba rinoshamisa, Mwari wemasimba ose. Tiri pano panzvimbo inoera kwazvo yarehwa nemutumwa wapomwa zvaAfrica. Ndari kure imwe nzvimbo dzinoera kwazvo. Tiri pano muzita raJesu wati wapomwa zvaAfrica. Verenga. Nokuti mumwe musi yakapfuura napo chitaka 10 pfuura ibateni Afrika yedu akamira pakati peimba yaMwari, ari pandari kure pano pakati peimba yaMwari inokosha zvinoshamisa iyi. Imba iri pano inokosha zvinoshamisa iyi. Pakabuda mutumwa ene angel achibva mukamuri yetemberi yokumusoro nosi. Pano pandari kure wakati kwandiri, akati kuna pomwa zvaAfrica, wauya. Akapindura ndikati, hongu ndauya kuzozodzerwa upurisiti hwangu. Ndipomwa zvaAfrica uyo, hongu ndauya kuzozodzerwa upurisiti hwangu. Akati upurisiti wapomwa zvaAfrica ndiwo uranda. Eya Estepa ayo pomwa zvaAfrica hana kurarama upenyu hwake hwaida pamusoro penyika ino nokuda kwemweya vazhinji vanofanira kusvika kunyika yeManuel. Haleluya. Hana kuvaka zimba panyika ino, hana kutenga pfuma panyika ino. Wakatsvaka mweya vanoera, wakakoshesa mweya yedu Afrika yedu, wakakoshesa mweya yedu. Mana unoda pfuma, unoda chechi, ndivake kereke yaMwari Afrika yedu. The African Apostolic Church, kereke ya Jesu Kristo Afrika yedu. Tisvike kumusha vavanhu veivhangeri. Saka po wakaramba zvenyika ino wakazviramba. Nesu vana vake Mwari ngaatibatsire. Mwari ngaatibatsire. Tirambe nyika ino. Nekuda kweivhangeri ya Jesu Kristo yatiri kupomwa zvaAfrica. Tirambe pfuma yenyika ino. Titere tsoka dzewakatumwa naMwari.
nekuti kune nyika inogara. Haleluya. Inokwana Jesu Kristu. Ine nheyo dzakasimba. Haleluya. Vatsvene vanobva marudzi nendimi nemitauro vachagara mukati menyika iyo vakatenda kuna Mwari. Haleluya. Haleluya. Akati kwandiri zvakanaka wotombodzokera wogozodzoka aritari yapera kuvakwa. Ini ndakamupindura ndikati hazvichaita kuti ndidzokere usina kundizodza, nokuti pano panonetsa kusvika. Nguva dzose dzandinouya pano panozarurika, inzwi roti ndari kure povhara. Ndiri kupikisana nomutumwa uyu wakanga akapfeka nguo chena, akafuka dhuku romucheka muchena kubva kumusoro kusvikira kumakumbo, aine chiso chomunhukadzi, gonhi rechekumusoro kwakadziva kumadokera northwest kwetemberi rakazarurwa. Wakabuda mutumwa mukuru ane chiso chomunhurume akati, ya zvaita sei? Uyo wandaitaura naye akati kwaari, imwazha ari kuti wauya kuzozodzerwa upurisiti hwake. Mutumwa mukuru akati, ko zvino? Uyu muduku akati, ndamutaurira kuti ambodzokera agozouya aritari yapera kuvakwa. Zvino mutumwa mukuru akatanga kutaura kwandiri achiti,
ya womboenda wozouyaze aritari yavakwa. Akapindura mutumwa uyu ndichiti hazviitiki nokuti pano panonetsa kusvika. Ishe wangu anozarurika pachidzima kana inzwi rangoti ndari kure. Zvino mutumwa mukuru wakati kuno mumwe wake, yes, muzodze. Iye akati, ndogo muzodzerepiko? Mutumwa mukuru akati, ipapo pachazovakwa aritari. Saka zvino nokudaro mutumwa uya muduku ane chiso chomunhukazi wakandibata ruoko ndokuenda neni kurutivi rwetemberi rokumabvazuva isti. Wakandizvambaradza pauriri hwetemberi rokumabvazuva apo paizovakwa aritari. Wakatanga kukwizira musoro wangu pauriri hwetemberi akanangisa mabvazuva achiti, muzita raBaba neramwanakomana neramweya mutsvene, amen. Afrika yedu, amen. Chinondishamisa panapomwa zvaAfrica inandishamisa iyo. Unoziva kuti anonesana nevatumwa kuti ndizodzei, handidzokeri musaundi dini. Chada kuzodzoka munochiziva. Anoda kuti iwe neni ainenesu kunyika yani. Ndosaka pachideme paya pakanamata akati Mwari nditumei kuvanhu venyu veAfrica. Ndizoka kana musinganditume zvinani mundiuraye. Imikani chanoitira chiko kurwira mweya yani. Koini kana ndiri bishop nefuko nesvimbo yangu ndiri kuzviitira chii? Pamwe zvine kambiri kwandiri. Handiti? Yes. Onga ndototi province yani? Yes. Gumano rani? Kereke yani? Pomwa zvanombodaro kuti chechi yangu kama akiti chechi yangu ndiani? Koyo gumano rako ndirani? Ana mai mfundisa, ana mai bishop. Province ndiani? Yesu. Ndokusiyana kwetina kuvarumwa zvaAfrica. Anozviitira kuti aone mweya vazhinji aende navo kunani? Haana chaanombozviitira pachake iyi. Kwete. Mona kusiyana kwacho. Part 1. Pomwa zvaAfrica akasiyana. Muranda wevazhinji. Pano paita basa rake mbuyi. Muranda. Evo zvizvi mukasvika kumbako munosvika akagara akapfeka zvinhu zvake zvichena aina vakomana vake anenge achingoimba achingodini kana anetwa kukonzira achingodini achinabatirani Yesu. Komatambudziko kana auya zviya tinoonani ai ndiye anouya. Saka nhasi tinorangarira kuti musi wa25 October 1980 kwakaberekwa mwana mukomana achirumanzu. Ndizvo Holy Cross Mission tiri machirumanzu kamuno ndo vatiri mupre anzi kunanya utonge nanye anzizvo mai vake vazvara mwana zita rake vakamutani nokuti rayo gore rekudini rekufa kwevana vacheche nai nechirwere chei ndakunzwa kangu mwana uyu asi uyu ndimamvura uyu nokuti vainigwa kupi vana vacheche vanenge vafa nai Afrika yedu. Erengai kutumwa kwa Paulo Mwasha. Mira erekati mwerai munotsvenezo munobika ande kutumwa kwa Paulo Mwasha wa Afrika chikamu chekutanga chitsauko 1 kuberekwa nedzidzo ya Malambo 1918 to 1930. Ndakaberekwa nomusi wa October 25. Ndakaberekwa musi wa October 25 na 1918 pa Holy Cross Mission. Pa Holy Cross Mission ibomira ipo charo ndishamisa mwana uyu pakamutswa paya zonzi mwana amusika wabasa ava ne 16 years imo mupati wanu ndopano kuti ndakanga ndicho